Guys, tengai BMW moga. Iyambiro kune vasati vambotenga BMW. Takambopiwa yambiro tikaisa zvitenda munzeve. Asi riri kutaura kudai tarohwa nezhara. Hatina sent mumba medu. Ende zvinoita semafanizi nekuti tiri pama1. Iye zvino ndatokumbirawo Kiki ane gaba rake ramasavings randakamugadzirira. Raanoitawo achikanda tumacoin. Hatizi tine mari. Ndo ratakutovhura pano. 2-3 days ago magetsi edu akadhinguka mhino zvaangoitika padheni pedu pega. Panga pakadhakwa magetsi. Takakaura nenzara. Because hatina kana chekuti tite. Mota ine fuel, bhoo asi iyo haina kupedza kuserviswa. Inoda zvinhu zvakawanda. Bhiri rayo ratakahwa kuti inoda mari so hatiri kwanisi. Now, mudiwa wangu tora gaba rako. Tiite zvekudii? Zvekutoriputsa kuti tinotenga chingwa. Firiji hamuchina, kwai madomasi akapera. Mangosara masauce, guys. Kwasara masauce. Sauce, my tomato sauce, all those sauces. Nezuro mudiwa wangu akaita sachafenda achiwacha asina chahla. Asi isu takazowana 10 rand yemaranjisi. Takazotenga maranjisi ehe. Saka zvotoita izvi takutoputsa gaba. Gaba iri mari inenge irimo. Ndichazopa mudiwa wangu times 2 kuri pachikwereti. Yani baby, tora gaba please. Okay. Saka takutoputsa gaba redu kuti tikwanise kunotenga chingwa. Apa mwedzi uchiri pakati. Zvemaskitsi takuti tachiona sekuti hazvibhadhari. Takutoona sekuti zviri nani kusiyana nazvo. Please vanenge vanzwa kune basa. Chero restay in mutiudzewo please mukadzi wangu aende. Chero kune stay in. Anokukwira akagara panapa. Hazvisi kutibatsira. Ende gaba iri ndakarinama inonzi super glue. Ende hatizi kuti apa ndorwadziwa naro ndo mari iri mugaba iri. Chatinotenga chingwa nezvizvi. Anonzi ma1. Imagine guys. Ma1. Ende ma1 hapana zvekuita takutongovhura gaba redu. Toenda kushop tonotenga. Aiwa fiwe kumhanya shop iripo. Asi gaba ndo asi mari ndo pasina. Ende tikaita zvekutamba futi fiwe chichakopera. Magetsi eda kupera. Oh, I wish chakuratidza tofanira kuratidza magetsi ngotoita mafanisi. Zona magetsi mwedzi wopera. Apa magetsi eda hapana. Saka to be honest tambotraya kuda kunyebedzera kuva strong. But we are not strong enough kuramba takadai. Tiri kufa nezhara mukazongoonawo maskitsi oitawo mashoma shoma tisingachanyanyi kukupai maskitsi zvezvo. Pamwe tinenge tambowana zvimapisi job kana kuti tinenge tafa nezhara. Mudiwa wangu anonakidza kuti anondiita kuti ndive ne-energy because anenge achingosekerera tiri panyaya iri serious. Oh my goodness. Okay, so guys mazviwa. Saka bata apa bebe wangu wanaona chivhura gaba redu. Tapera mari nekuda kuita taiti toda kuita full service motikari yedu isati ya. Ende takaisa super glue hachisi ku wakazora upload ere video rataigadzira gaba auna? No. Haana kuzo uploada but pane musi watakatogadzira gaba iri tichiisa super glue. I'll upload it. Igaba inonzi chi? Munoiti chi? Inenge mayonnaise. Tatabva taisa super glue pachivharo. Taisa super glue pachivharo ndobva tavhara. Ndiye. Saka patozotodii but takutongori kwachura then tocalculate mari irimo. Mudiwa wangu ndozomudzosera month end. Ndo mari yatosara mumba muno. Ende itai mega zvekutenga maBMW itai mega and also zvemaskitsi hazvisi kuti bhadhara so. Vari kuhwa vari kubhadharwa but mana tsvagirewo nyaya stay in mukadzi wangu ndiyanofanira kutanga kuenda kubasa. Avo nyaya stay in. Tiudzei stay in. Utsvagawo chekuvhurisa. Ndorwara nevewo. I think kutori pwanya chako. Singotora banga uri bwa. So guys, shoko mariwa zvakaoma guys. Tori pama1 right now. So zvakatooma tisangana pekutangira takutopwanya gaba remasavings. So guys, anogona ndaita masavings angu imari yese ndakachengeta gore rese. Zvaendwa izvi. If you are watching this video, don't buy BMW if you are not financially stable. Usatenga bhima. Wasi uchita basa remaskidzi risingabhadhari.
don't. Baba tombozuti mari but imwe inobuda mamwe makoini anogona kubuda. Yeah, makoini asangabuda. Iwe. Kuramba. Dzimako video tite serious. Oh, muona ungota mafanizi gabara kutovhugwa. Check. Sure, I'm sorry. Tichike kudonza. Tichike kudonza nemaoko. Mari yako tofanira kutavenga imari. Ndisazokupa mari yakawandisa. What's wrong in giving me mari wabo baba? Zvakashata. Zvaimbo pane makoini andatorira kuno. Uyanawo mari dzangu. Straight. But obviously chazoisa fona umboisa patable. Kuti mari bebitasauri mawatakata mari. Shy. Uzotodira viwewo. Ndozvona. Uzapa fia. Fia yachidzika. Yapa. Kuisata zoenda kutazoenda kunipatofona mangwana kwake. Mangwana Friday and. Tubona kuenda ukurubuze. Kana kuti tozongoenda mangwana kawanda nasitoswere duni nzara yedu. Auzvona. Tongoseva fiwo vedu. Zvaendo. But uyu inogona kukwana yefiwo kana 50 rand. But togona kukwana 100 rand nira i60 andika. Today so on 70 8 98 apasina 5 rand. 5 rand. Okay. 95. Near 2 4 500. Tomboti 100 rand yefiwa we. Tatu yeah. Then ichingwa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Wachema madomasi baby remember. Mira ino balance. Aitingamboshewa 20 rand yemadomasi 20 rand. Mendo tsvaga ma 2 rand yegega. Madon dote 1 2 3 4 5 ya 10 rand ke. 1 2 3 4 5 20 rand yechingwa ish. Then 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 rand ish kg yemadomasi inokwana totosara nechange futi ishi 1 2 haya tingaverenge. Okay. Ayasiyana nawa. 3 ya. Saka mari yedu yabalansa yefiwewo yechingwa yemadomasi.